Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. It has been exactly 3 years mukoma kubva zvandaka chekeresawo amai vangu. Saka amai vangu ndakava chekeresa through Facebook nekuti ndo pandakaromberawo paFacebook ipapo. Zvino mukomanashi ndasarwa nemakore 2 ekurarama. Murume uyu akandirombesa wekuNigeria. He robbed me, he scammed me. Because zvose izvo zvatainge takawirirana sandizvo zvava kuitika. Murume uyu pandakatanga kutaura naye paFacebook mushure mekunge ndajoinawo rimwe group, magroup evanhu vanoitawo zvekurombesa vanobvawo kuna Western Africa, akanditi kana ukakwanisa kundipa mvumiro yekuti ndinge ndichizouraya amai vako, then chandinongoda kubva pavari amai vako, it is her soul, then tobva tachizoshandisa ropa ravo kuti iwe unge uchizopfuma. Akabva anditi kana tikakwanisa kuuraya amai vako, ziva kuti makore awo ainge achifanira kuti ange achizoraramwa naamai vako ndiwo makore auchazorarama. So at that time 3 years ago, apo ndichizonorombera ndichishandisa upenyu hwaamai vangu. Amai vangu zvainge zvichinzi vainge vasarwa nemakore 25 years ekuberekwa, but it is surprising me because right now ndiri kunzi ndasarwa nemakore 2 ekurarama. Ko angu makore akaenda kupi? Saka murume uyu he then blocked me mukomanashi, but zvaanongoita ndezvekuti anongokaruka atongonyuka so pamberi pangu. Sometimes zvinoitika as if ndinenge ndichiona movie, ndinotongomuona atongomira pamberi pangu obva atongondiudza zvaanenge achida kuti ndinge ndichiita, uye zvekare kana ndikatadza kuzviita zvinhu izvozvo it means kuti it will be another big punishment for me. So mukomanashi ipapo pandakasarudza kuchekeresa amai vangu, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivatengera mafuta ekuzora. Saka amai vangu ndakabva ndazovatengera manivia, ndakavatengera manivia negrosari, ndobva ndazotumidzira grosari reriya kumusha. Then amai pose pavainge vachitoshandisa mafuta ayaya, then vakabva vazotanga kuita kensa, vakabva vazobatwa nechirwere chekensa. Murume uya akabva azonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora 100 rand. Ndakatora 100 rand iyaya. Mushure mekunge ndatora 100 rand ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvibetsera as in kuita chimhandara maoko, but ndichinoita chimhandara maoko ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa mapicture emunhu uyo wandinonyanyisa kuremekedza stereki, ndiye wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa mapictures ake kuri kuzvibatsira. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Ndakati ndiri pakati pekufunga kudaro, ndipo apo patakabva tanzi tainge tichifanira kuti tinge tichizoita a Zoom call, uye zvekare we were supposed to be praying on that Zoom call. So mukomanashi, what had happened was that painge paine umwewo wemuchechi medu ainge arwarirwa nemwana. So at that time she was at the hospital with her husband, but takanzi taifanira kuti tinge tichinamata because the situation on the ground was not okay. Mukoma ndo zvandakazoita izvozvo. Ndakangoti ndatarisa my elder vainge vari busy leading the prayer, ndipo apo mukomanashi pandakabva ndaita switch off my camera. Ndakati ndaita switch off my camera kudaro ndokubva ndazoisa pamute. Mukoma ndini uyo ndikabva ndachizotanga kuzvibetsera. Amai elder vainge vari busy vachinamata, ininiwo nekusaiti ndainge ndichitoita chimhandara maoko kusvika ndichizonopedza. Saka ndakanzi kana ndapedza kudaro ndaifanira kuti ndinge ndichizodanidzira zita remunhu uyo wandinenge ndashandisa, wandinenge ndichiremekedza, zvekare ndichizvipukuta sikarudzi yangu ndichishandisa mari iyaya. Mukomanashi ndakazvipukuta sikarudzi yangu ndichibvisa urume hwose huya hwainge huri pasikarudzi yangu. Ndakati ndapedza kudaro ndopandakabva ndazongoona 100 rand iyaya maoko ndainge ndisisina, yainge yatonyangarika. Ndakabva ndabatwa nehope. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakabva ndazoona kuti mumba mainge muine mabricks emari ainge achikwana iwo kuita 5. Ndakatora mari iyaya ndikaona kuti ainge ari ma100 rand oga oga. Mukuzonoverenga mari iya ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti mari iyi yainge ichitosvika kuma500
10,000 yainge yakawandisa mari iyo yomukomanashi. Ndiyo mari iyo yandakazoshandisa kuti ndinge ndichizotangawo kabhizinesi kangu. Mushure mekunge ndazotanga kabhizinesi kangu, ndakaramba ndichingoita mari kudzamara ndichizomanikidzwawo muchechi. Munongoziva kuti machechi edu awa emapendekostal kuti kana ukagara waita mari vanenge vava kuda kuti unge uchizotororawo kana vana vevafundisi kana kuti vana vemaelders. So mukomanashi ndakabva ndazomanikidzwa kuti ndinge ndichizororawo mwana waname hidden. Mukomanashi mushure mekunge ndaroora ndopandakabva ndachizotanga kusangana nemaproblems. Zvino uyo ainge achindibatsira murume uya wekunigeria akabva angotanga kundipopotera mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndaroora. Saka zvose zvatainge takawirirana sandizvo zvava kuitika. Ndainge ndichitarisirawo kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoraramawo kuzonosvikawo ndava kuma60 or 60 something years ndozofa zvangu. But mukomanashi ndiri kurwadziwa apa, ndiri kufunga kuti kana ndikazofa chii chichazoitika kumudzimai wangu uye chii chichazoitika kumwana wangu. So ndiyo nyaya yangu iyo mukoma. Ndiri kukumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsirawo kana varikowo vanozvigona, avo vanoti vanokwanisa kuzondibatsira kurasa zvinhu izvi. Handikati chikwambo because iyo n'anga yacho ndo inongoapiya kwandiri yotondiudza izvo zvandinonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoita. But mushure mekunge ndaita zvezviya inobva yadzoka futi ichinditi wakanganisa. Apa inenge ichipopota yobva yatonditi this means kuti it is another punishment, vichireva izvo kuti no matter what I will do ndichangoramba ndiine chikwereti ndichingokwereta Satani achiita zvaanoda neni. Saka ipapapa ndakanzi 2 years padzinonopera kana kuri kunzi ndinenge ndisingadi kuti ndinge ndichizofa, mudzimai wangu achabatira pamuviri. Saka kana abatira pamuviri kudaro, madoctors haazozvione kuti mwana muchibereko anenge asina kugara zvakanaka, anenge akatogara kunze kwechibereko. Saka achazofa, anozourawa nayo mimba iyo yaanenge akatakura. Zvino ndiri kutya kuti vanhu vachazosvika pakunyuma because ndaitongoshandawo mukoma ndichitongoshanda security boy without any hope at all, but all of a sudden ndakatotanga kutoita mari zvekutoti pano umwe wekuchechi akatombogara neni pasi akanditi, mukomana chimbondiudza, hauna kuba here? Hauna mamwe madhiri awakaita here? Why wazongotanga kungoita mari kudai so? But mukomanashi, vanhu nekudawo kwekuti vanhu vazhinji mazuva ano vanongokoshesa munhu anenge aine mari, ende munongoziva kuti voice remunhu anenge aine mari ndo rinokasika kunzwikwa. Saka vakazoti vada kuti nyaya iyi inge ichizotaurwa nezvayo, ini ndakazongoshandisa mari ndobva ndangopawo chechi madonations. Zvekare ndinewo vandakazotengerawo motikari. Mukomanashi, nyaya yacho ikabva yazongotsikwa. Saka nawo ndava kutya kuti kana mwana wamufundisi kana kuri kunzi akazofa ipapapa apa amai vangu vakabva zvekare mukufa under very mysterious circumstances, vanhu vanokwanisa kuzonyumwa kuti zveshuwa ndakaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno mugweru. Mukomanashi, I'm going to university right now, but kukudzai chokwadi mukomanashi, ndine varume vakawanda avo vandiri kudanana navo, ende kana kuri kunzi ndikabvunzwa kuti pavarume vose avo vauri kudanana navo vaunombonyatsokuda ndeupi, hapatomborina zvachose. Like zvaizvezvi nditori neumwe uyo wandiri kutopa like mazi pressure because ndoda kuti anga achinditengera foni achifeel kuti foni yangu yandiri kushandisa yasakara. But dambudziko riripo uye zvekare ndiri kudawo advice. Like there are 2 guys. Pane umwe wacho uyo wandakati anofanira kuti ange achizotanga kundibhadharira rent. Saka iye akanditi kuti ndinge ndichikubhadharira rent unofanira kuti unge uchizorara neni tisingashandisirane protection. Then the other guy
iye futi zvekare wandoda kuti anditengere foni ari kuti kana uchida kuti ndinge ndichizokuitira zvose zvaunoda, ziva kuti no more condom from now going forward. Saka ndava kutya manje because at least pose apa ndanga ndichiziva kuti utano hwangu hwanga hwakachengetedzeka, because ndiri munhu anogara achingoenda kunotestwa ende zveshuwa nditori HIV negative, because kubva zvandakatanga kuziva varume ndakangorara nemurume ka1 ipapo, then from there on ndikabva ndatongozviudza kuti ndichava munhu anoshandisa protection waya kuzonosvika ndichizonoroorwa, but nyaya yavapo ndiyo iyi, because umwe wacho ari kuti hapana pandingambokubhadharira rent but at the same time ndichizorara newe tichishandisirana dziviriro. Saka unofanira kutoti unge uchitoita kuti zvinge zvichiita. Zvino mukomana she handizivi kuti ndoita sei, because like zvaizvezvi I am really stressed. Umwe wacho akatonditi kana usingadi it is far much better kuti nditsvake umwe hangu musikana, because semuno mugweru it is obvious kuti kunyangwe achida kutsvaka umwe munhu nemari dzake dzaainadzo, even half a day anenge atova nomwe munhu anenge ava kugara naye kana kutodanana naye even though he is married, because munhu ane mari dzake. Ende munongoziva kuti upenyu hwedu hwatinorarama semastudents it is a very painful life, because zvinhu zvinenge zvakaoma. So mukomana ndo nyaya iyo iripo, kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsira ipapo. Ndodiiko? Ndongo sacrifice here kungorara navo varume ava vari vaviri, one for the sake of the phone and the other guy for the sake of the rentals. Please ndibatsireiwo. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinorwadziwa mukoma nekuti mainge muri mugore ra2012 apo patikamborova a very big deal kubasa uku. Takati tarova big deal riya mukomanashi, vamwe vangu chinondirwadza ndechekuti vakasvika pakutenga dzimotikari, then umwe wacho akabva atenga truck. It was an 7-ton truck iro raainge oshandisa sehumalaija. Enozvimufeso uyu ndakatonzwa kutoti akatenga bhazi, but inini manje mukoma chinondinetsa ndechekuti handina kana chandakambokwanisa kuita nemari iyoyo, namadhamu at that time tainge tiri pakati pekunetsana. Saka then hama dzamadhamu dzakabva dzazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizonovaroora madhamu. Saka ndakabva ndazoshandisa mari iyaya, ndobva ndaenda ndikabva ndanoroora madhamu, ndobva tazovaka ende takangovakawo kumaruzevha mukomanashi. Vamwe vose avo vandakarova navo zvet vakatenga dzimba dzavo mutauni. Zvinhu zvinondirwadza, ende dzimwe nguva ndoti kana ndakatarisa mukadzi wangu nehama dzake ndobva ndanzwa ndichivavenga kuti vanhu ava ndo vakandikonesa. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaita zvandainge ndakaplana, ende dai iye asina kuzotanga kutaura nehama dzake achidziudza kuti tainge tiine mari yakawanda kudaro, zvimwe kuda ndingadai ndakatosvikawo kure neupenyu. Saka mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, namadhamu tichigere zvedu tose, but ivo havatozvizivi kuti ndo zvandinogara ndichingofunga izvozvo mumwoyo mangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Iyi ndakarwadziwa because ndakati ndiri paFacebook zvangu ndiri busy ndichingoscrolla ndo pandakabva ndazoona kuti paya pamafriend suggestion painge paine umwe murume wandainge ndakamboshanda naye pano paprazi pandiri kushanda. Saka when I tried to invite him ndakabva ndangoti let me just view his profile. So ndakazoti ndava kutarisa profile yake ndo pandakabva ndatoona kuti painge pakatonyorwa kunzi rest in peace, and his profile has been unactive for a very long time. Mukomanashi ndakati ndichiverenga kudaro mwoyo wangu wakabva watanga kurwadza, because I feel as if I am the one to be blamed, because mudhara uyu achizobva paprice apo
pandinoshanda akatobvapo ava kutorwara, and worst of all kunwa mapiritsi ainge asingatombodi. Saka mudhara uyu mukomana She ndini ndakakonzeresa kuti ange achizobatwa neHIV, chirwere cheHIV, mushure mekunge ndamunyepera kuti umwe mukadzi uyu watainge tichishanda naye ainge atori bo. It is just that ainge akangohorirwa nemurume wacho ndokubva azotiza negirlfriend. Izvo dzainge dziri nhema. Mukadzi uyu kubva zvandainge ndakatanga kushandapo papurazi ipapo ndakatoudzwawo nevamwe vakadzi kuti iwe kana ukada kutambira apa ziva kuti unenge wotoshinga kuzonwa mapiritsi eHIV, because ainge akatogara ari keria kudhara. Saka mudhara uyu ndakabva ndamunyepera. Mukomana She akatongoenda akatondiudza kuti ndapinda yeke. Mukadzi uyu munhu atori bo. Saka nekufamba kwenguva ndopa akabva achizotanga kurwara kuzonosvika achizoenda kuchipatara ndokubva abatwa HIV. Akarwadziwa zvisingaiti mudhara iyeye. Zvino iye akabva azoti zvemapiritsi ainge asingazvikwanisi ndokubva asarudza kuregedza kunwa mapiritsi. By the time paakazobva papurazi ipapapa pandinoshanda ainge ava kutoratidzika kuti munhu uyu unorwara. Saka ndaingoti zvimwe kuda chiri mupenyu, zvimwe kuda chiri mupenyu, not knowing kuti munhu uyu akazotofa kudhara. Saka ndoda kubvunza kubvawo kumhuri yeZimbabwe kuti nezvose izvi zvakaitika kuti unotonyepera munhu kuti kana ukaroora munhu uyu munhu atori bo, but uchitoziva kutoti munhu iyeye atori HIV positive. Hazvina ngozi here mukati? Please ndinokumbira kuti munge muchizondibatsirawo mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa.